Musikana anoita zvemanjuzu ndiye akandikonzeresa kuti ndinge ndichizoregedza kunamata. Muka sei muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Zim Facebook Secrets and Confessions kuri sei kwese kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mukoma muri sei, please post my story. Makaviga chitupa changu kana ndikazotaurawo zita rechechi yangu kana zita rangu ini chairo. Ndinokumbira kuti munge muchizongochinja nekuti handidi kuti ndinge ndichizorasikirwa nebasa. Chechi iyi haisi chechi yangu, ichechi yekutoti kana ndikataura zita rayo munokwanisa kushamisika imi. Munogona kunditi Pastor Chamu. Ndiri kunyora nyaya iyi nekuti ndaneta nekunyepedzera, ndichinyepera vanhu kuti ndichiri munhu akachena pamweya. Asi chokwadi ndechekuti ndakaregedza kunamata kudhara vanhu vachiri kungondiona sekunge I'm still a man of God. Ndiri murume ndava nemakore 46 years ekuberekwa. Ndakatangawo kufarira kuparidza kubva ndichiri a very young man. Ndaiita zvefasting, ma all night prayers, evangelism, zvose ndaiita. Vanhu vaitoti ndine moto waMwari mandiri, mweya mutsvene. Ndainge ndiri very serious chaizvo. Ndichiri mwana mudiki ndainzikana ndikanzi ndini ndinofanira kuti ndige ndichizoita a forerunner musi iwoyo. Zvechokwadi kana anenge achizoparidza kumashure kwangu aigara atongotaura kuti basa ratoshanurwa nechekare. Mukomanashi after many years ndipo apo pandakabva ndachizonzi nevamwe vakuru vemuchechi uri kufanira kuti unge uchizoenda kuBible school. Amai vangu vakafara chaizvo because panguva yacho iyoyo zvinhu zvakange zvakatooma. Pakange pasina kana tarisiro yekuti ndaikwanisa kuzoendawo kuuniversity, even though kuchikoro kwacho ndainge ndakapasa zvakadadisa vanhu vazhinji. Saka ndakabva ndachizoenda kune imwe Bible school kusvika ndachizova mufundisi. Ndakasvika pakuva umwe wema junior pastors, but nditori mukuru wema junior pastors muHarare muchechi medu. Pakutanga zvinhu zvaifamba zvakanaka, chechi yaitozara, vanhu vaitouya especially pasangano pandainge ndichitungamirira inini. Ndaitozivikanwa kuti kana ukaenda uchirwara kwava mufundisi Chamu vakangokunamatira maproblems ako ose anobva apera. Vanhu vaipora, vanhu vaiwana mabasa. Ndainyatsokunamata. Ndakarorawo mukadzi wangu, takange tisati taita mari, kunyangwe ndaipota ndichipiwa zvipo nevanhu vandainge ndichinamatira, but takange tichiri pakutambudzika. Mukadzi wangu akange ari munhu ainge akanaka kwazvo, ainge achinditsegera pese pandainge ndisina kana chinhu. Asi problem yedu yaiva iri yekuti taingobereka vanasikana chete. Mukomana musaseka, but pressure yekutsvaka mwana mukomana ndiyo yakazondisvitsa muna taisireva. Kumusha kwedu vanhu vanotenda kuti murume asina mwana mukoma haana musha. Ndingangoti ndicho chivanhu chedu. Unofanira kuti unge uchizonzi waitawo mwana mukomana kuitira kuti dzinza rako ringe richizoenderera kumberi. Takaedza everything nemudzimai wangu. Takaenda kumahospitals kuedza maprayers, fasting, maprofita, nothing was working. Mudzimai wangu akazobereka mwana wenumber 4 zvekare. Mwana uyu akange ari mwana musikana. Kubva ipapo ndakabva ndaita depression yakaomarara zvadainge ndisati ndakamboita before. Ndakatanga kunwa doro in secret zvakange zvisingazivikanwi nemudzimai. Ndaikwanisa kuti ndiri kuenda kugomo reku name hidden. Musambotaura zvenyu gomo iroro nekuti vanhu vanobva vatoziva kuti chechi yacho ichechi ipi. Saka ndaimunyepera ndobva ndamuudza kuti ndaenda kugomo kunonamata. Saka ndakange ndava kudzikira chaizvo mukunamata kwangu. Kana mari takange tiri vanhu vainge vava kungoraramawo, asi mari tisina. Taitambudzika uye zvekare vamwe vemamembers edu ndipo pavakatanga kubudawo muchechi yedu vava kuteverawo mamega church, maprofetana, machechi akaita
sana prophet name hidden na prophet name hidden ndopavakatanga kuita mukurumbira varume ivavo vari vaviri. Ndakanga ndava munhu aigara aine stress nguva dzose because taisungirirwa kuti vanhu vange vachiuya nezvegumi zvavo tichitotadza kutomita matargets edu. Ndipo pandakabva ndachizosangana naRudo, mukomana Rudo rainge riri hure rekuma-avenues. Ndakamuziva through this other businessman wekuchurch aipota achimboendawo neni kuma-outings kuma-restaurants achiti pastor dzimwe nguva semunhu waMwari munofanira kuti munge muchimboropafadzwa, munge muchimbozorodzwawo. Saka nerimwe zuva takabva tachizoenda mubhawa because this guy ainge atori munhu ainge achitonwawo doro. Ndipo pandakabva ndachizomuona Rudo ainge akanaka but nemapfekero ake waitoona kutoti munhu uyu ihure. Akauya kwandiri then ndokubva tatanga kutaura, akandigarira pamakumbo angu. Ndakashaya kuti ndomudzinga sei. Takabva tachizototanga kutodanana mushure mekunge tamboita short time. Akati ndakufarirai, mandifadza muviri wangu kunyange zvangu ndiri pabasa. Ndakatanga kumuudza maproblems angu, aingonditeerera zvake. From that day takatanga kudanana in secret. Saka ndaingoti ndiri kungowanawo comfort because ndainge ndakaremerwa, but zvinhu zvakaramba zvichingoitika. Ndakatanga kunyepera wife yangu ndichiti ndikuenda kuma overnight but ndichitoenda kumba kwake kuma-avenues. Rudo uyu kunyange zvake akange ari hure but ainge aine ruremekedzo. Akange achiita zvemanjuzu, zvinhu zvandakange ndisingazivi panguva yacho iyoyo. Saka pandakatanga kumuudza kuti zvinhu zvangu zvakange zvisingachafambi negwara chairo randaifungidzira kuti zvinofanira kuti zvinge zvichizofamba naro, akabva ati une nguvawo here yekuti unombopota uchirangarira midzimu yako? Ndikati midzimu mweya yemadhimoni. Akati kwandiri kwete, midzimu haisi mweya yemadhimoni. Ndokusaka zvinhu zvako zviri kuramba zvakakuomera because uri kutuka midzimu yako. Ndakabva ndati zvino ndoita sei? Akabva ati kwandiri kune kwaainge achida kuti tinge tichienda tose kuti ndige ndichinobatsirwa. By then pandakatanga kufambidzana naye akatondibvunza kuti uri kuona here kuti upenyu hwako hwashanduka sei? Ndikamuudza kuti hongu ndiri kuzviona kuti upenyu hwangu hwashanduka. Akabva ati nekuti inini ndiri wekumanjuzu, chose chandinenge ndabata ndikachida chinobva charopafadzwa. Zvechokwadi mukoma, ndakakwanisa kupiwawo motikari neumwe mutendi wemuchechi. Handizivi kuti sei akangosarudzawo kundipa motikari. Takatanga kuita zvekurima kuBeatrice kumaPrazi. Ipapo ndingangoti ndipo pakabvawo kuropafadzwa kwangu. Tikatanga kutengesa chibage chatainge tarima, zvinhu zvikatanga kufamba zvakanaka zvekare. Zvose izvi zvichiitika ainge achingondiudza kuti nekuti uri kufambidzana neni ini wekumanjuzu ndokusaka zvinhu zvako zviri kukufambira zvakanaka. Akazosvika pakubatira pamuviri. Abatira pamuviri ndakafara zvisingaiti because takatofamba tiri tose tikatoenda akanobvisa Jadel. By then ainge asiya basa rake rekuhura. Akati since ndamuwana munhu wandinoda kuhura, ndanga ndiri kungohura zvangu but inini njuzu dzangu dzinotongondipa mari. Akange aine maflea markets ake, aipota achienda kuBotswana kunohodha. Akati ndava kuda kuwanawo munhu wangu wandinochembedzana naye. Zvino nekuda kwekuti muchechi medu barika ritendedzwi, saka ndakazongoita barika rangu in secret. Iye Rudo anogara kwake, mukadzi wangu mukuru ndiye wandinogara naye but asingazvizivi kuti kuna amainini somewhere else. Akatanga kuita neni zvemanjuzu kusvika ndichizoenda kune imwe n'anga iyo yakandiudza kuti pandiri pakange paine shavi rainge riripo rakange richida kugadzirwa. Zvino akati hazviite kuti shavi iri tinge tichiriburitsa kuti ringe richitaura nekuti hapana hama yako. By then ndakange ndisati ndava nemwana mukomana naRudo, yakange ichiri nhumbu. Saka ndakanzi ndige ndichitsvaka munhu weukama, ndikazotsvaka vamwe sisi vangu but cousin sister, mwana akakurira kunze kwemusha. Ndakaenda ndikanotaura navo ndikati ndonyaya iripo sisi, pari kudiwa hama yangu. Zvino nekuda kwechechi dzimwe hama kana ndikadziudza dzinobva dzaramba. Takaenda tikanoita chivanhu, mukomana shavi rikabuda
pandiri rikataura zvarainge richida nezvandinenge ndichifanira kuti ndige ndichiita gore negore. Kubva ipapo kusvika pari nhasi upenyu hwangu mukoma hwandinorarama huri kunyatsokuendeka, but ndiri kurarama a double life. Chinongondirwadza ndechekuti kune vamwe vatendi vemuchechi medu vanotouya vachida kunamatirwa. So umwe mukomana akabva pamba pangu about 2 weeks ago, handingatauri zvose asi ndakabva ndachizorotesewa, ndikabva ndatorota vamwe sekuru vake avo vakauya kwandiri vachiti, Sawira, ndinokumbira kuti unge uchisunungurawo muzukuru wangu nekuti akasungwa mbira dzakondo. Sezvo iye akakura achichengetwa naamai guru vake, mudzimai wabankuru, nekuti vake baba vakagadzirwa apo pavakatanga kushanda vava kuwana mari, vakabva vagadzirwa kuti vange vachiita rombe. Saka ndakanzi ndiri kufanira kuti ndinge ndichimusunungura. Sekuru vacho vari kuti vanoda kumubatsira, asi muroora amai guru vacho ivavo hanzi vakaita hunhubu hwekuti vakazanganisa ivhu ravakatora kubva kumakuva ekuheroes eka mumusha mavakaroorwa, vakanotora nerimwe ivhu rekumakuva epane pamwe pamba apo pakange pari padongo. Izvo zviri kukonzeresa kuti mhepo dzemumusha dzinge dzichikanganisika uye zvekare nekurasika padzinenge dzodzoka kuda kuzochengeta. I can't believe kuti mashoko ari kubuda mumukanwa mangu sava mufundisi, nekuti kana ndakamira pamberi pechechi ndinenge ndichitotukirira midzimu uye zvekare nemanjuzu, but ndiri mwana wemanjuzu. Kuropafadzwa kwangu kwakatangira mushure mekunge ndagamuchira mukadzi anoita zvemanjuzu muupenyu hwangu. Saka ndizvo zvazondiudzawo pano. Muri yeZimbabwe munozviona sei? Ndomutora here mupfana uyu ndogara naye pasi in secret? Achazozvigamuchira here kana kuti kwete? Anozoudza vamwe vanhu here kana kuti kwete? Ndingavimba naye here zvekuti iye ange achizova munhu wekutanga muchechi wandichazosheya naye secret? Ko kana kuri kunzi ndapedza kumubatsira ndobva ndatanga futi kurotesewa nemidzimu yevamwe vanhu avo vanenge vaine vana vavo vatinonamata navo pasangano randinotungamirira, kuti chiudzawo mwana wangu ange achindirangarira, ndiko kuti ndikwanise kuzodzoka ndichimuvhumbamira. Ndanga ndiri kuchikabhati, hope dzacho dziri kungoramba dzichingodzoka ndichiudzwa kuti muzukuru wangu akasungwa mbira dzakondo, achafa ari rombe kana ukasakwanisa kumusunungura. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vamufundisi chamu. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndiri kutoita zvekumanjuzu, but kana ndakamira pamberi pesangano ndinenge ndichiita sekunge zvinhu zvakadaro hazviko. Zvakangooma. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi ndinoitawo project rekupfuwa nguruve since dzichidya chero anything tinongodzipa chero. Muri sei zvenyu mukoma? Please post my story makaviga chitupa changu. Handisi kuzokuudzai uko kwandinoitira maprojects angu nekuti ndinenge ndatozvipisira maprojects angu, vanhu havangazombotengi nyama yangu. Ndiri murume ndina makore 28 years ekuberekwa. Ndakatangawo project yekupfuwa nguruve muno muZimbabwe mushure mekunge ndaretire ndikabva munyika yeSouth Africa. Ndiri kunyora nyaya yangu nekuti zvinogara zvichindinetsa. My conscience is eating me every day. Handichazivi kuti zvandiri kuita izvi kungwara mubusiness here kana kuti ndiri kuita zvinhu zvinenge zviine njodzi kuvanhu. Mukoma ndakakurawo mufamily yainge ichishaya. Baba vangu vakange vari security guard, amai vangu vaingoitawo zvemapeace job. Ndakapedza chikoro handina kuwana basa, ndokubva ndananga kuSouth Africa ndikadzoka ndisina kana chinhu. Vari Joni, dzokai zvenyu. Unokwanisa kuita 20 years uchiti uri kutsvaka mari, unodzoka usina kana pekutangira. Ndakazoona kuti vanhu vakawanda vava kuita maprojects ekurima nekupfuwa. Ndakati regai nditange zvenguruve. Ndakatanga nemapiglets 5 chete. Pakutanga zvinhu zvaenda
kuendeka zvakanaka, but problem yakatanga pafeed. Feed yenguruve inodhura zvisingaiti. Bhegi rimwe chete rinodhura, mari inopedza, mari yako yose inopera usati wakwanisa kupedzisa project. Ndaitotadza kuita kana profit. Ndakatanga kungobvunza-bvunzawo vamwe vanhu vane mabig piggery projects, ndipo pandakanzwawo zvinhu zvakandishamisa. Umwe murume akangoti nguruve hadzina basa nezvadzinodya, dzinodya chero chinhu. Akatanga kuseka achindiratidza paFacebook nepaTikTok kune vanhu vanonzi vakadyiwa nenguruve kuSouth Africa. Pakutanga ndakatanga kungopawo ma-leftovers, maize bran, maveggie, mamwe marara andaitonotora kumisika mikuru kunotengeswa mafruit and veggies. Nerimwe zuva umwe butcher akandifonera. Butcher uyu ndava kutengesa madhiri evanhu. Butcher uyu zvaanoita, iye nevana vake vanopota vachienda kumavillages vonoba madhongi, then vobva vachizotengesa nyama vachiti inyama beef but rinenge riri dhongi. Saka vakange vaine dhongi ravainge vasangana naro, vakangoritora vakange vachiritengesa. Vakaona kuti nyama yacho yainge yashata, zvakange zvisina kukodzera kuti vange vachizotengesera vanhu nyama yakaora kudaro. Vakati kuno kune dhongi rakafa, kana uchida uya nemari. Ndokubva ndachizoendako. Pandakasvikako vakange vatocheka nyama iya yakange yakaora zvayo, but yaitoita sekunge beef. Ndakabva ndatora bhara ndikabva ndatora nyama iya, ndokubva ndadzokera zvangu kumaprojects mukomana Ashe. Ndokubva tatanga kutokanda nyama iya, takaibika tikatorunga nemunyu, tikatozanganisa nema-leftovers. Nguruve dzakatanga kudya mukoma kuita kurwa. From that day ndakatanga kutsvaka chero chinhu chipi chekudya. Pane dzimwe nguva dzatinotora kana imbwa dzakafa, dzimwe tinotofamba mumalocations tichitotsvaka imbwa dzinenge dzafa, kana huku. Kune vaya vanenge vaine maprojects ekupfuwa huku, tinoenda tichitonotora huku dzinenge dzakafa. Vamwe vanenge vachitotifonera kuti uyai kuno, nekuti vanenge vasingazivi kuti vaita sei nehuku idzodzo. Vanotitengesera at cheaper price. Vamwe havatozvizivi kuti huku idzi dzavanotitengesera tinozoita sei nazvo. Project yangu yakabva yatanga kukura because ndakange ndatoita cut down panhau yefeed. Saka mukoma, handizivi kuti kana ukapa nguruve nyama, ichidya nyama, kurarama nenyama, pane zvinozokanganisika here pautano hwayo, kana kuti zvitongori mairi iyo senguruve kuti inongodya chero. Because as an upcoming farmer, ma-challenges aunosangana nawo akatongooma. Musangobhiliva zvamunongoona paFacebook vanhu vachiti vaita mari ma-thousands nema-thousands kuburikidza nekuita zvemaprojects, because mari ndiyo unenge uchiburitsa. Ndirimwe nyaya yandichazokuudzai mukoma, vaya vanhu vanoti tiri kuita mari nemadomasi mamiliyoni every year. Kana ukazoenda kwavari vanokubhadharisai mari dzematraining, ndokuita kwavari kuita mari. Ukangoona panenge pachinzi kurima kuri kuitisa vanhu mari, the next thing mobva manzi chiuyai kutraining, takabhadhariswa ma$500 mari dzematraining. Ndo pandakacalculata ndikaona kuti takange tichitosvika kuma-40 zvechokwadi vanhu vanobika mari muZimbabwe through vamwe vanhu. Ndakacalculata ndikati 40 times 5, murume uyu haangambotadzi kubuda achiti anoita ma-millions ema-US dollars pagore, because kurima kwacho vava kungorimawo zviya sevanhu vanoita mari through kudzidzisa vamwe vanhu. Tarima kudaro zvatakarima, market ungaiwana market dololo. Kana iyoyi pigari yandakatanga mukomana Ashe, ndakaenda futi kutraining kunobhadhariswa $47 yetraining. Takawanda apa, takangodzidziswa about 2 days. Saka tadzidziswa kudaro tikafungidzira kutoti tichaitawo mazimari, because murume iyeye airatidza kuva munhu ane mari yakawanda. Wadzipfuwa nguruve dzako, market dololo, feed inenge ichidhura, mune muchitengeserwa futi feed nemunhu iyeye achikuvimbisai. Apa maboho ndiwo vanenge vaine makambani anocheresa futi maboho. At the end market dololo, mari hakuna.
vanhu vari kutongosurvivha kuburikidza nekudzidzisa vamwe vanhu kurima. Saka ndo imwe nyaya yandinoda kuti ndinge ndichizivisa kune vaya vachazobva kuSouth Africa vaine tukumari muchida kuita zvekurima. Ndinongoti kana mafunga kurima, tangai nekurima chibage, moenda zvenyu muchinonotengesa kana kuGMB. Kunyange kuzoita desperation yandiri kuita yekuti ndinozongopa nguruve chero chandinenge ndakwanisa kuwana, enhau yekuti ndakaburitsa mari yakawanda pandakange ndichiri kuSouth Africa. Ndaita zvekudhiraivha maboat nemauber, saka ndakabva ndatengesa motikari nemidziyo yandakange ndiinayo, ndikabva ndauya kuno kuZim. Mushure mekunge ndaonawo mavideos pasocial media, ndikabatana nevanhu vacho, ndikauya kunoku ndikabva ndapinda nemwoyo ndisingazivi kuti varimi vakawanda vari muZimbabwe kuwana kwavari kuita mari havasi kuwana mari through kurima, asi vari kuwana mari through kudzidzisa vamwe vanhu. Maths iyi ndakazoibata mushure mekunge ndaenda kutraining yepigari, ndo pandakazotanga kubata maths dzacho kuti alright, nhau ingoripo ndeyekuti iwe kana pamba pako ukaita infrastructure, ukaita page rako, ukatanga kuburitsa mavideos uchiti ndiri kuita mari yakati, vanhu obvious nekuda kwekutambudzika vanouya, kana vauya wobva wavadzidzisa. Kana ukadzidzisa vanhu kana kuti 200 uchivabhadharisa $500 imari yekuti unogona kurima nekuzomirira market kusvika market yava ready for maproducts ako, ozoenda wonotengesa, nekuti unenge uine backup yevanhu vaunenge uchidzidzisa non-stop. Saka itori cycle yekuti vanhu vanofanira kuti vange vachinzwisisa iyoyo. Kana ukada kupinda mune zvemaprojects ekurima muZimbabwe, tanga watsvaka market munharaunda maunogara. Hakuna macontracts kunzouko, vanhu vari kungoita zvekungwavha-ngwavha. Munoti muZim dai mainge muine macontracts, mamwe mabig supermarkets aizosvika pakubroka here? Munoreva kuti vakange vasingakwanisi kubatawo mabig contracts here vanenge vaine masupermarkets ivavo. Saka everything is informal yavanenge vachiti market, sezvo vanenge vari vanhu vanenge vaine ma-thousands nema-thousands evanhu vavanenge vakaisa mumagroup. They can sell maproducts avo nekukasika, uye zvekare vanotengesa mbeu kudarika zvacho zvavanenge varima. That is what I discovered. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zvandinoda kuti vanhu vanenge vachida kuzopinda mumaprojects ekurima vange vachizonzwisisa izvozvo. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndiri kupa nguruve dzangu ndinodzipa nyangwe nyama yembwa chero nekuti business rakaoma kurana muZimbabwe. Hanzi vanhu vanoita mari nekuda kwemaprojects avanenge vachiti huyai tikudzidzisei maprojects ekurima. Yo, kubhadhariswa hanzi tinenge tiri kana 100, umwe nomwe achibhadhara $500. Ya, zvakaoma. Hanzi ndakatengesa motikari yangu pandakange ndiri muSouth Africa, ndikati ndava kuda kuita zvekurima. Rekezai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi ndinoitawo zveuelectrician. Izvi ndo zvandakasangana nazvo. Ino zita rangu ndinonzi Tino, ndine 34 years, uye zvekare ndinoitawo zveelectrician muno muHarare. Mukoma ndiri munhu anowanzo kupinda mudzimba dzevanhu vane mari yoBrook, Borodale, Glenlawn, Shawasha Hills. Saka ndinoona zvinhu zvakawanda zvinoita kuti munhu ange achiregedza kuchiva lifestyle yevanhu vakasiyana. Vamwe vanhu vanenge vasingazivi, unongoona mazimansion, mazimotikari anenge akapakwa, uye zvekare mari dzelevel rekwana Chivayo, but usingazivi kuti mukati medzimba munenge muinei. Munenge muchingoti vanhu ava vakaropafadzwa, asi pane zvimwe zvinhu zvinoitika mudzimba idzodzo, zvinhu zvinotyisa. Nyaya yangu yakaitika around September gore rakapera. Eniwo nevanhu vandinoshanda navo takange tanzi tinge tichiita rewiring imwe
imwe imba hombe muBrook. Imba yacho yainge yakakura zvekuti yaita kunge hotel, marbles everywhere, makamera every corner, gate rinovhurwa nemafingerprints. Pandakaonawo imba iyi ndakati kune vanhu vane mari muZimbabwe ende tiri kurarama Zimbabwe dzakasiyana. Vamwe vanorarama yavo nyika, isiwo tichirarama tiri mune yeduwo nyika. Saka owner wepamba munhu wechikuru ende ane mari. Mukadzi wacho occasionally taingomuonawo pano nepapo, but we realized kuti mukadzi wacho anotopenga, anongogara akavharirwa mumabedrooms. Saka chinhu chakandishamisa mukomanashi ndechekuti imba yakakura iyi, hapana kana vazukuru, hapana kana hama dzinombovashanyira. Apa kapo yacho vanhu vakura, murume ndiye anoita sekunge ari right, uye zvekare mukadzi ndiye anopenga. Saka ndakazonzwa boys iro ndinoshanda naro rava kutaura iro richiti rainge raudzwa nagardener mushure mekunge vamufeya, because boys randinoshanda naro ndere mbanje. Saka munongoziva vanhu vembanje kana vakasangana hameno connection, because garden boy wacho anoitawo zvekusvuta mbanje. Akabva avaudza kuti vana vepamba ipapo patakange tichiita tubing, vana vose vanopenga. Apa vasikana nevakomana vari kuUK hanzi vose vakazvarwa vari mapenzi, uye zvekare mudhara muridzi wemba hanzi iye akange aine zvigayo zvakawanda mamutare, akange akarombera zvigayo kwenguva yakareba, akange achishandisa hama dzake pamhiko dzehurombwa, asi akazonoitirwa mago back to sender. Vana vake vakabva vatanga kupenga. Ndakati inyaya dzevanhu vaingotaurawo nyaya dzavo mukuputa mbanje. Nerimwe zuva mukomanashi ndakati ndakange ndiri mune imwe room umo makange muine maplugs ainge akatsva. Murumu umu pandakapindamo ndakasangana nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinoshandiswa nevanhu vanobheliva mune zvinhu zvechivanhu. Ndakazoti ndirimo murumu imomo mukoma makangoita rimwe rima kwemasequenzi mashomanana, ndakaita sekunge munhu ainge avhenekwa nefloodlight then rikabva radzimwa. Saka unosara uchingoona rima mumaziso mako. Pandakati ndichinosvinura ndopandakabva ndachizoona kuti mukona makange muine kamwe kashelf, pamusoro pacho pakange paine kamwe kanhu kainge kakaita kunge kamwana kacheche, but kakange kakapfekedzwa zvinhu zvitsvuku, kakange kaine ziso rimwe chete, ndokubva katongonyangarika kanhu kaya. Saka ndakaskrima ndikatodonedza grinder randainge ndiinaro. Gardener akange ari padhuze, ndokubva apinda murumu akabva andibvunza kuti chii chainge chaitika. Ndikamuudza zvandainge ndaona. Akaburitsa mbanje muhomwe dzake ndokubva andizora kumeso kwangu, akanditi ndige ndichitsvaka munhu anoita zvekuprofita ndinge ndichizochenurwa. Tabva kubasa ndakazoenda kune vamwe madzibaba, handina zvakawanda zvandakavaudza, but vakati kwandiri ndiri kuona sekunge makaberekeswa mhepo yemunhu akafa, but munhu uyu ari kuratidza kuti iye akafa achiri ne2 years, akachekereswa nasekuru vake. Ndakangoti madzibaba munoziva zvinhu zvenyu. Ndokubva ndachizovatsanangurira after vandiprofita kuti pamba patakange tichishanda vana vepo vanonzi vanopenga vari kuUK, uye zvekare chandainge ndaona chainge chiri chikwambo. Akange ari muzukuru wepamusha ipapo, akaurawa nasekuru vake apo pavakaona kuti mago back to sender acho avanyanyira, ndokubva vasarudza kusacrifice muzukuru wavo. Zvino madzibaba vakati kwandiri ivo kuona kwavainge vachiita mumweya, ndakakonekta nevana vacho vari kuUK, kunyange vari kupenga, but vari kutsvaka munhu anokwanisa kuvabatsira. Ndakamboda kudzifambira nyaya dzacho, but madzibaba one day vakandifonera vakati, shamwari, handina kurara, taita vatete
panyaya iyi, ngatisiyane nadzo nyaya idzodzo. Vakaramba kundiudza kuti sei vainge vati vakangorara vakasvinura uye zvekare vakazvionera vega pamhino sefodya, sekutaura kwavo kuti tainge taita vana vadiki pakuda kunodzikinura vana vacho ivavo vari kuUK, avo vari kupenga vanonzi vanotogara muzvipatara nekuda kwedambudziko rekurwara nepfungwa. Ndiyo secret yangu mukomanashe, musangochiva zvinhu zvevanhu. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section zvakangooma hazvo vedu we. Anzi tisachiva zvinhu zvevanhu nekuti asi munhu wose akangopfuma nekuda kwekuropafadzwa naMwari. Hanzi vamwe vanenge vachitoita zvekutobata-bata. Vadiwa vateereri, ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.